mukazosanganawo nadj towers muvakorokotedze vatenga Benz. Mukomana mari yake yekupemha yazokwana achibva agona kutenga AMG. Imekani, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. dj towers vanyora ivo pafacebook pavo vakati Benz haitengwe nekuromba asi nemari. Thank God I hustled for my money. Now I can buy myself a 2016 Mercedes-Benz A180 AMG sports package. Nice deal at Just Wheels Auto. God is in control. Don't forget to pray. Mukomana ashanda zvikuru. Vamwe wabva vangoti usakanga mwekaiwe mukomana kuti wakafola from grace yapanga naye aigona kuva dena akakutengera mota, but iwe wakadecide kuba. Ndo ranga riri dream rekuti munhu azvitengerewo mota yake. Mushure mekunge munhu amboita DJ wenyika, DJ webato hombe rinotonga nyika, akagonwa kana kutenga chiHonda Fit, but this time nekuti mukomana azvishandira ega ari under the shadow of no one, agona kuzvitira chinhu chikuru chakadai. Saka muri kuratidzwa zvenyu macertificate acho nezvese zvakadaro. Vamwe vari kuti makazi achakuitisai kusvika maneta nazvo, inogona kuva ichitori advert isusu muchingotishandisa. But anyway, tiri kungoti kuna dj towers wagona mukomana ndokukura kauku. Because zvimwe zvanga zvakuitwa naTowers kapa yakaisi ndatenda hatingambovhari vhidhiyo tisina kumbotaura nezvazvo. Zvanga zvakuitwa naTowers paangifamba napanga naye aitoratidza kuti ndiye anotambudzika, achingoseka nemajokisi asingasekeki. Anyway, kushaya mari kwakaoma, but iko zvino mukomana akugona kugara patafura chero nembinga chaidzo nekuti mota yake ine mutupo. Mukorokotedzei mukomana.